panguva ino toona kuti makritics eZANU-PF waya vakachaja vachipopota zvakanyanya vachiti panguva ino nyika yeZimbabwe it is plugged in poverty nokuda kwevanhu vari kusevha mainterests avo, not of the nation. Not to subscribe or like or on the bell icon. Kerina Mujati unoenda mberi achiti Emmerson Mnangagwa promised reform but delivered ruin, preached unity while chanting division, spoke of peace yet governed through fear. A true conman does not need to steal with his hands. He steals with his smile, his words, his stretched humility. Mnangagwa has perfected that art, using looted riches to corrupt men and women to sing and tell fake narratives of praises, turning the hopes of millions into currency of his ambition. He degraded a nation not to build it, but to drain its spirit, to bend the institutions until they served only his shadow. Today, Zimbabwe bleeds not because of war, but because of deception. A deception so grand, it wears the mask of the liberation itself. The people will awaken, for even the longest lie collapses under the weight of truth. When that dawn comes, history will remember Mnangagwa not as a liberator, but as the greatest conman ever to hold a flag hostage. Unoenda chete Emmerson, taramba kushungurudzwa neguva pakati pevane raramo. Ndo mashoko anobuda nyogwa panguva ino. Aiwana Kerina Mujati auya akachaja, akagumbuka, akatsamwa panguva ino achiuya achiti zvigaranda ngazvirwe pasi. Panguva ino zvinyatsonekwa kunzi vanhu mukasangwara mukasapusa maChinese munovaona avo muparliament. Unoda kuti these guys vari kunyatsonekwa kunzi vari kunyatsokudya ava nebato, vari kuita zvavanoda, maZimbabweans achisafa. But the most surprising thing is ukaenda kune nyika dzakaita sedzimachina ukanoita sezvaroita munomu unoswera wava mumajeri avo, but munomu vari kunyatsokutritiwa aiwa the members of the first family. Pera comment section medu dzamafunguro enyu motikudipa pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.